Tichida kutendai muri veZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Abasa richienda mberi. Aiwa, iye zvino ndakagara navatete Babra vatauya kuzombodongorera sezvatakataura kuti dambudziko kana rawira umwe wedu, aiwa dambudziko rinenge ratowira tese. So takambouya kwamuri tiri pakuchema uye tinoramba chingodzoka kwamuri nekuti isusu takangofanana nehove inoraramira mumvura. Mvura yachona muri imimi, kureva kuti zvona hatigone kurarama out of imimi handiti. Uyezve tichida kutenda Mwari iye anoramba achitipa simba, ramba achitipfudza mberi. Nhasi tiri panapa tatirege tiuye kuzoona vatete sezvandataura nditi. So listen, if you are new watanga kuzoona unhasi, be it on Facebook, on YouTube, just subscribe handiti. Subscription yako yakatikoshera, zvinoitwa for free. Also follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV and all other social media handles edu akangonzi Saint TV or Saint TV official. Vatete makasimba here? Ninofara hangu mukoma muri sei? Aiwa, tinofara. Iri sei miri? Miri tingodaro. Handiti? Aiwa, tinotenda. Zvakare mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munonzani. Pane umwe atotanga kutokuonai nhasi. Kuti munonzani uye mune makore mangani? Ini ndinonzi Babra Matarutse. Ndine makore 43. Alright. Dambudziko rakakuwirai. Pane umwe atotanga kutongoona vhidhiyo tingodzokorodza zvakare kuti dambudziko rakakuwirai idambudziko rei? Dambudziko rangu ndere breast cancer. Pandakapedzisira kuona ana chiremba vaiti iri pastage 4 but ndisingazivi nemamiriro zvakaita kuti iri pastage ani. Pandakapedzisira kuona ana chiremba vaiti stage 4 uye yakapararira, saka ndozvandiri kuziva pari zvino. Alright. Nhasi pane vatitumawo vatiendaiwo nepashoma patinapo apa munosvitsa kune mwana wamai vedu. Ndo zvatinazvo izvi. Hameno mungadawo kuti kudii kune ivavo uyezve nevamwe vari kukubataiwo direct? Ndinoda kutenda zvikuru kune vese vakabatsira, kune vaviri vakabatsira nemari nevamataura vamati vaviri zvakare vatumira zvekudya. Tinongoti dai Mwari werugare arambai nemi nemwoyo uyo, musaitire ini ndega asi muitirewo nevamwewo vari kutambura nekurwara kana vari mumasituations akasiyana siyana. Mwari akukomborerei, ndatenda chaizvo. Zvemaparcels ndamaona. Tinotenda. Alright, tichida kungokurudzira kuti zvakare mukana uripo wekuti tinge tinobatsirana nehama yedu, asi ndoda kuti ndijekese chinhu ichi. Mondiregererawo, rega nditange ndakumbira regerero nekuti ndinogona kutaura mashoko mamwe achabata vamwe. Munoziva kuti kana tiine dambudziko ratinenge tiinaro, tauya kwamuri kuzochema kwamuri, tikaita vhidhiyo tichinyatsotsanangura kuti zvii zviri paground uye tichitokuratidzai futi nedambudziko riripo, tinenge tichifunga kuti zvoni tasvitsa information yese yamunofanira kunge muri munowana. Vanenge vachida kubatsira munenge mabva masununguka kunge muri munotibata kubatsira. Why ndiri kutaura mashoko awa? Pane vamwe vanhu vari kuzouya kumainbox, kungava kuinbox kwavatete kana kuti kwangu, vakuda kutipinza mukoti, vakuda kuita sevanoti interrogata. Aiwa, hazinzwaro. Iwe ukangoona kuti mwoyo wako hauna kusundwa, aiwa, usabatikane zvakanyanya nekuti aiwa tisi kumanikidzana handiti. Ukaona mwoyo wako usina kusundwa, haisi mhosva handiti, nese iri mhosva kuti unaonatsogutsikana nestori yedu. Unongorega vanenge vagutsikana nayo wobatsira handiti. Sori yenyu kana ndataura rafu zvakare, kana ndataura mashoko asina kufadzai. Aiwa, ndiri munhu wenyama, pamwe pacho ndinorasika, asi ndochikumbiro. Chida kutenda zvakanyanya kune vari kubatsirana navatete, uye ndichida kukurudzira kune vanokwanisa zvakare kuti ngatibatsiranei navo. Last time takataura nyaya yemwana wechikoro, da kuti aende kuchikoro. Vanenge vachida kubatsira nesu area iyoyo munokwanisa kuti munge muri munotibata kuinbox nezvimwe zvakasiyana siyana
vari kugara panapa havasi kuenda kubasa, sezvamuri kuona kuti havari kubatikana nemuviri, vanenge vachidawo marentals, vanenge vachida kubatsirawo futi. Hazvirambidzwi kuti tinge tinobatsirana navo nearea ipi neipi inoda kuti ibatsirwe nayo, kuti munhu ange ari anopfuurira mberi nokurarama. Mwari wamasimba ose achikuitirai zvakanaka, zvikuru sei tichikumbira minamato yenyu kune vanokwanisa kuvanamatira. Tiri kwatiri ikoko hakusi kusvika paground chete kunogona kubatsira ndini, but Mwari wedu ndimwari anonzwa minamato, haavhiringwe nelocation kuti uri papi. Munamato wenyu inogona kunge iri inobatsira mukati meimba ino padambudziko ratinaro. From Uncle Said, now Tete Barbara, scientific crew for Now It Hits. Much love and God bless.